16 August. Now nyaya iripo yechokwadi ndeyekuti these people vato confused. Vanhu vese vaswera vakazara paairport vachipitera ningauya vari kumirira, vari kufungidzira kuti okay, toda kutarisa kuti Hichilema wacho ari kuuya kana kuti haasi kuuya, because nyaya iri panapa iri kuconfuse. And nezuro paitwa this interview his spokesperson, state house spokesperson wake achita kuti for now izvo so atingakwanisa kukuudzai kuti ari kuuya kana kuti haasi, but tichakuudzai Friday ndozokupedzera kuti tichange tichitora position ipi, kuuya kwake kana kuti kusauya kwake. Ndopo uri kuona kuti vanhu vakawanda they feel threatened with this guy. Ivo vakunoti is a secret threat, but they are afraid. You know, ndangoti ndikopedza kuona a certain video randakaisa ndichitaura kuti these people vataura kuti he is coming on 16 August. And it, yeah, you know, comments angari papo ane zvinhu zvakawanda zvandiratidza vaRakash, the whole clan, yes, chiuya chinataka uri kunyamba chichi and stuff. But I'm like, ndo vataura izvozvo vati he is coming, and like haasi kuuya futi, but ivo vabuda vakuti aiwa ivo uri kuningirikana hana dzavo dzekuita kurova. So and I told them hana dzenyu ngadzirovere pazero, dzosarai hana pazero, mungosiya zvinhu zvingoita the way yazvichangoita. And ndiri kuona vakizvozvo vakutanga kufambisa nyaya vakatira zvakawanda, mademonstrations failed, propaganda failed. Ivo ndo vakuru vepropaganda dzacho vakuti propaganda failed. Hichilema hana kumbobuda kana one day achira kuti inini nyaya dzekuZimbabwe kusummit kana kuti chi, no, ari kungosvitira zvinhu zvake, ari kunyika kwake akanyarara, simple, just like that. Hana one day akambobuda achiti inini ndichazodaiso nyaya dzekuZimbabwe. But these people ndo vari kubikikana hana, because this guy anogara ari quiet achifocus nezvenyika yake. Ivo yavo I think mabasa mashoma ekuita munomu, that's why ari busy kuti vanhu vekuti vari kupaka mashoko mukanwa make iye Hichilema wacho, you know, ndo nyaya hombe iri kuitika. You know, vari kungopanika vachiona this Kalembwe boy ngoti akangotwita ngoti tambona unga ari kuuya, tambona unga asiri kuuya, one president ari kugona kusauya. Ndobva paari kupedza kutaura izvozvo vese vabva vatotanga kuboila nehasha, chiro akasauya chichi. Zvino ndizuro vachimudedza kuti is better kuti puppet president asauye kuparliament yedu. Mashoko ese iwayo, pane mamwe mashoko akambotenderera before ekuti painzi he's a secret threat nji pachitaurwa nekamwe kaminister kamwana kadiki kaitaura nyaya idzodzo. You know, she's just a small girl, angoti ko-minister akutodairira nyaya dzekumapresident. Zvinhu zvese izvozvo ivo vakataura, iye haana kupindura, but vari kutya kuti maybe haasi kuuya because of that. But the truth is kuti auya havasi kuda, ndo pane chokwadi chese. So they are trying by all means kuti vatry kundomuchikidzira kukanda zvima-threats zvimachinchi. Iye akanyarara, vanavo vafambisa nyaya ari kuuya here, anodidi here chichi. Oh, I'm telling you, these people vari kupanika. So guys, ndangoti ndingoya panapa ndingokuonesai this guy kuuya kwake kuZimbabwe kunogona kunetsa, ndo chokwadi. But kana achingauya ndo basa redu panapa tinongokuzivisai.